Naivadikani, tiri kutambireiko neupenyu tichiita zvatiri kuita izvi? Why are we playing around with our lives like this? We are not taking this coronavirus infection seriously. Tiri kutamba, hatisi kutomboita serious kana. Mazuva apfuura aya vanhu vari kuramba vachingombeya, vachingotenderera, muchitambidzana mari, makadhi, masupermarket, kwese you are there, and yet the whole world, people are dying. Vanhu vari kufa pasi rose takatarisa, asi iwewe neni toita kunge vanhu vasiri kuzviona. Tinozviitira zvinhu zvakadaro nai. Vadikani, tinoparara munomu nechirwere ichi, ngatinzwananei. Nyaya yekutumirana nyambo tichiseka zvinhu zvisina basa, tichiita kunenge kunyepa nyaya yecoronavirus ngaimire. Tinopera tese tikaita zvekutamba. Ngatiyambiranei, ngatibatsiranei kuti tidzivirire chirwere checoronavirus. We must warn each other. We must teach each other how serious this is and show each other how we can keep ourselves safe from this virus. Apana munhu arambidzwa kunamata. Nobody said to you, you shouldn't worship your God. Tati musaende kune makungano ane vanhu. We've said do not go to gatherings where there are people. You can pray at home. Coronavirus haina basa kuti muri 100 kana muri 20 kana kuti muri 2. Unokwanisa kuibata chero uri 1. Wabata pambobatwa nemunhu ane chirwere ichocho. Iko kuchechi kwacho akakuudzai kuti kuchechi kwenyu ndio kumba kwa Mwari ndiani? Who told you that your church is God's home? God is in your heart. Namatai muri kumba, take these things seriously. Musango mbeya pese pese. If you don't need to go out, don't go. Kwamaenda gezai maoko nemvura ine sipo. Shandisa hand sanitizer. We need to do this. This is serious. Udzai anambuya, udzai shamari dzenyu, taurirai vanhu. Stay in your houses. Ngatibatsirane maZimbabweans. Let's use our brains. Ngatishandise pfungwa dzedu idzi. Tibatsire nyika ino, otherwise tinopera kuparara tese nechirwere ichochi. Mapedzero achiri kuita vanhu kune dzimwe nyika. Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari vakuchengete. God bless you.